Tiri kuchingamidzwa zvakare muzoro naZimbabwe ndinotiende kwese kwamuri kumatimu nenyika uko aiwa ndinofara aiwa ndiri kufara zvakanyanyisa aiwa nezvamaita Zimbabwe zvinofadza kupinda maswiti kwamaita matotanga nhasi ali uku ndiko kutanga zvisiri kuti zvatoperera muzoro nhasi aiwa ndiko kutanga ndekuti asataneta tinenge tiri tese maswiti asataneta toda kuti manyasa zvifila toda kuti zvinyatsosvika pamunese kuna munhu wese tinyatsotachita musviki kusvika tanokwatanura Mnangagwa paState House tikuitora asi kutombomirira izvozvo ndekuti vakomana avada kutishiza ava kana chiri chimurenga nematangira acho tikuramba tienderera mberi. Mnangagwa ari kushokekana because there's a new strategy Zimbabwe family zviri kunzi pane new strategy iyo iri kugadzirwa navageza isiri kunyatsounderstanda kuti Mnangagwa ari kunyatsoziva kuti zvakamira sei ilinked nevachiwengwa here ilinked nemilitary here asi kuzikanwa zvakamira sei but zvinonzi new strategy coming very very soon ezvinozotaiwa protest yedu neaisachapera kuna mashopu ari kuvhurwa kuna mota iri kufamba kuna kana bhazi kufamba ndozvikudiwa because point yedu ndeyekuti Mnangagwa ndabve tinozotekei vabereki nemuda kuti munotengesa muchiita kuti mari but yezvinhu ndatimbofosai munhu ndatibude want to force munhu kuti anga achienda anga abva ndekuti takasa mabhisa hapana munhu anozorarama muZimbabwe. Mnangagwa itotype yemabhisi ekuti anogona achida kungoti anongosara ari munyika chete achirarama apedza kuuraya maZimbabwe. Munhu ari so dangerous kandifunudza kuti vanhu tiri kutaura zvokupenga but munhu ari dangerous. Mnangagwa ari dangerous hapasina kwachaenda atobuda Mnangagwa hurumende yaMnangagwa yaita collapse yadona hapasina kwaichaenda ndo maseko ndo mamirira zvinenge zvatoita hapasina kwaichaenda ndo kupera hurumende yaMnangagwa makaona zvatoda zvikunzi vanhu vari kuti famba geza Mnangagwa chibva idi chibva Mnangagwa wokoyo aiwa vakomana vanotaura vachiita maslogan akasiyana-siyana vachitaura kuti aiwa munhu ndachibva nenhaya yekuti tanzwa tichada kuti tinge tichiramba tichingokuti tichimisa mabhizinesi kunyika inge ichienderera mberi nekuti kana iye munhu asabva uyo hapana chinhu chicharamba chienderera mberi muZimbabwe ndekuti ndo inenge yato uprising because yakataurwa navageza kuti uprising hapana imwe senga yaroda kuti panooneka hunyere kupo kana kabuda kaunzi Mnangagwa asendera timu rake kuti richaura nevageza atipromisa vageza Mbada Diamond Shares apromisa vageza Mbada Diamond Shares nowetsa almost $1 billion nekumuvakira dzimba dzake dzakapiswa nekumudzosera mamafama akanga ada kutora izvo vageza zvavanzvaramba vati nyangwa kwandipa kana the whole of Zimbabwe but ndiri kumirira vanhu kuti vanga vachigara mune zvakanaka ndisi kutomboda kana anything ndekuti ini pano ndapedza kuona munhu murume mukuru anotonyadzozvipira kuti aiwa ndichida kumirira Zimbabwe inini ndakura pano ndapedza pano ndoda kuti new generation inge ichiita zvakanaka munhu iye ndo vanhu vatoda. Saka mazoona izeni pambasocial media pazvivhitivhiti vari kuti vanhu vari kushora vanhu vakawanda vemaleaders or maformer leaders emaopposition party ndekuti havasi kukwanisa kana kutombomira pavanozogona ZANU-PF ndepapi munhu watakanyatsoziva ainyatsomira seopposition aimira nevanhu mumastreet Tsvangirai aimira nevanhu mumastreet zvakasimba chaizvo chaizvo iko zvino vanhu vachavatotanga vakutyaka kuti vanenge vapuwa mari veZANU-PF or what because hapana chinombobuda vanenge vangonyarara chete kuti vanenge vakapromiswa nevirikinzi it's like selling out hapana zvatinomboona zvinomboitwa neopposition party kuti ichiripo here oti hakuna or what vakangochengeta vanhu murima vanasimboziva zvakamira sei avo taona maprotest vanhu vachidemonstrata kubulawayo muHarare kunana Rotten Row taona mastreet akasiyana-siyana Bindura Marondera Chivu Chegutu Bweru taona Bedbridge maboda akavharwa Chirungi akavharwa Plumtree akavharwa aiwa zvakaisaradza kuti aiwa iyi protest yanyatsobudirira vana mutsvangwa vanonzi watiza muZimbabwe zvina zvakunyatsomirira zvakanaka vakomana vakaramba vakatsunyirawo but munhu cheche kutogara kumba chaiko ari kutorwadziwa ndekuti chakagondekwa nana Mnangagwa hurumende nezvekutyisidzira vanhu
kuti awa tiri kuuraya munhu ukaenda parodi tinokupfuura nekuti takaita sei. Ndo zvakaita kuti vanhu vangogarawo pabhati. Hazvina kuperera ipapo ndekuti vanhu vachatanga kusumuka, vanhu vachatanga kuuya mujaramira vachiwanda zvokuti Mnangagwa pamba pake pari kuitwa takeover nemazimbabwe. Outlook yemangwana inenge iri so different kuti vanhu vanenge vati wandei because kune vamwe vanhu vanga vasvika vanga vachibva futi mamaarea akawanda because vambodisturbwa nemupolisi, vanhu vachiburitswa mabhazi achimiswa. So mangwana nanhasi outlook yayo inenge isina kunyatsomira zvakanaka ndekuti vanhu vanenge vari mumastreet kusvika kumanheru on ndingangoti svondo rino rese zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Vanhu vanenge vari pastreet. Tichikupai futi nhau tichibva futi mumastreet muno tichikutsanangura zvinhu zvakamira sei. Crowd yese yamuri kuona iri mustreet vanenge vamultiply maybe by 100 vari mumastreet, zvokuti mapurisa anoita bhizi netumatombo twanenge vachibvisa kuti aya vachabvisa mazitombo ende tinenge uchitsva vanhu vachienda kustate house. 31 revolution is the beginning of it. Vanhu ndokutanga kwazvo ende ndokutanga kwauprising and hatiziva kuti zvinopera rini, but vanhu vacharamba vachidemonstrata kusvika Mnangagwa abuda nenhaya yekuti ndo aim yavari kuda yekuti Mnangagwa abude. Unfortunately hatiziva kuti zvinhu muchadzoka rini kuzoita mari mungirinzi, but hamungaite mari vamwe vanhu vachifa nenzara. Izvi tiri kuzvikuira munhu wese kuti ange achiita upenyu hwakanaka, kwete muchiramba muchingotengesa mastreet muchirohwa. Ende watasaive nyangwe kuexposwa kwaitwa Harare, tasiri mumapotholes, tasiri mumapaving yese, kuora kwakaita Zimbabwe yaiverengonzi yanga iri class city yacho yemuno muAfrica, but asi muno kuora kwayo unotoseya kuziva kutonyara kuti unotasisa kamera papi nekusakara kwakaita hakuna masection madikiti, but majority even nyangwe kwatingati kuri right kwacho ende ndekwavanoda kungofamba navo ivo vanofamba neroad dzinenge dziri right, vanogadzira vanofamba nadzo, dzimba dzavanogara, mota vanogadzira kuti kuve right, kuve kumastandard ari bo, kwepovhu havadi. Ndo zvinofanira kukupa shungu iwe neni kuti tinge tichiramba tichipinda mastreet tichirwisa, tichipinda nehuwandu hwedu, titonyatsopinda zvakasiyana-siyana. Unopinda nogo upinda nogo, vanhu vakaona vari kubuda malocation, moto netimu uri kubva malocation kwese kunoona chitungwiza kumabvuku kunokwadzana Glenview budiriro Mbare yese yabuda yese, Mbare yese kwadzana, vanhu vanenge vachibuda vachienda, vamwe vari kutobva Faiz Bindura kunana Goromonzi kunana Marondera vari kupinda mungirinzi vachiita protest. Uyai neuwandu hwenyu tinge tiri mukusvika zvigananda izvi zvabva. Now business community nemavenda tinotenda nokuti nokunyatsoteerera kwamaita kuti aiwa mavhara macompanies nemabuildings ese nemavenda asiya kuti avatengesi vakati protest yaenderere mberi. Munogona kuuya muchitengesa handifunga kuti pane munhu anobata chikafu chenyu then muparticipata futi paprotesta kwacho. Ndo zvatiri kuda zvekuti zvinyatsoita massive yakanyanya. The struggle will continue. Hapana shop inovhurwawo so mangwana, struggle inoramba ana kazembe vaiti vari kuti is business as usual. Makaona nozoreri business as usual mumastreet mamusina kana vanhu vaitodemonstrata, vanhu vanenge vakatotsamwa ende nhasi vanenge vakatotsamwa futi. Zvinhu zvine zvisina kumira zvakanaka. Munhu wese ngaabude kubva kumalocation uku, hatisina munhu anosara achitendera malocation. Munhu wese ndaabude, even nyangwe unokwanisa kuita futi kumalocation kwaya kuprotesta futi kumalocation, kuenda kumamain highway ariko kumalocation kunovhara mamain highways. Hakuna munhu anofanira kunge achifamba kutomira, kana vachida kufamba uchimidzi vanenge vachida kubirwa, munopisa kana kuluta uri kutaura zvinhu zvindekuti vanenge vasingateereri. Tofanira kuti kana tichishanda toshanda nechinhu chimwe chete takabatana kuti tinge tichiita zvinhu zvakasimba. So ngatienderere mberi. Nyika yedu yezvezvi yasvika yadivhaida zvisingaite nhaye vanhu vanoda udyire, vanhu vanoda zvecorruption, vanhu vasingade kusiya mabasa kana vachinge vatadza, vakafanana nema-useless president vatiinayo panguva ineyi. Anofanira kuti abve iye nehurumende yake yese ndeyekuti vese varatidza kuti aiwa basa chaichaira havarikwanise ende havachagona kuita zvido zvemazimbabwe, so vanofanira kunge vachirowa pasi vachienda. Asi tinongoti ahoi pamberi neprotest yairamba ichienda kusvika Mnangagwa nehurumende yake vaita sei vaenda. Chibva Mnangagwa chibva, wokoyo Mnangagwa wokoyo. Vakomana vangu vachidaro mumastreet vachiti aiwa ndo maslogan ataanawo iko zvino.
famba geza famba geza famba, vachitaura kuti aiwa vageza famba nerevolution yenyu. Hatisi kutombomirira ipapa kusvika Mnangagwa abva, ndokutanga kwazvo kutangazvo mbichana, but chita chevanhu change chikura mbichana chinenge chichikura mbichana. Andotenda Zimbabwe muzuva ranhasi ngatibude futi nouwando tinge tichienda tinoso kuratidzira kuti aiwa isi takatsamwa zvinhu zvinonyatsotimirira zvakanaka kusvikira Zvigananda neMnangagwa vabva musi. Ndotenda oso vari kusubscribe, ndichikurudzirai kuti murambe muchishare nokomenda nokusubscribe. Also kushare kwenyu kunobatsira mavhidhiyo aramba achienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana, vanhu vachinzwa nhau dzedu tichiburitsa boss. This is one of the biggest channel in Zimbabwe inoteerwa nevanhu vakawanda, inoonekwa nevanhu vakawanda, so tida kuti irambe ichisvika kure kuti vanhu varamba vachiziva kuti kana tiri paground chii chinenge chichinyatsoitika chaicho, kuti nyika igare iri aware nezvinenge zvichiitika. Ndotenda Zimbabwe, muwane zuva rakanaka.